munhu uya aiuraya vanhu muurayi uya handiti hakuna chinomboshamisa kune munhu anyatsoziva Emerson Mnangagwa hazvishamise kumuona achinzi ari kurwara ari kupenga ari kudii zvekutonhonga mubhini zvinogona kutoitika ingozi idzo dzakupengesa munhu idzo nekuti ari kuramba kubudikira achiita basa rekudzishandisira mushonga wekuti dzisamanifeste dzisabudikire dzisaite chii saka dziri kuuya dzichinetsa muviri iwoyo wakadzipara iwoyoyo handiti uri kuzviona manje client wakadii zvako nhai munin'ina kubudikira uku kubudikira zvinhu zvakamiswa sha mudhara vakati aiwa chimbomirai pakaitika mafindings akaitika etumwe twumamoves twevanhu vari kuda kuzvivharidzira endi mamoves iwayo mazhinji acho kana nemudhara wayo anenge asingazivi zvinhu zvacho zviri kuitwa behind his back mwana wake cheche hana kana tsitsi nebaba wake anorwisa baba wake kusvikira pakudaro ndakanzwa mwoyo wangu kutobatikana kuti seiko zvinhu zvichisvika pakudaro kuti munhu unotoreiza vana uchitouraya vanhu nekuti mudhara wayo aibvisa vanhu musoro achiuraya vanhu kuitira kuti arere vana vaya vachiva neupenyu hwakanaka hwavainawo asi nhasi unoyu vanoita zvinhu behind his back vachimuisa panguva yakaipa kudai so yekusvikira pakuda kuimpichwa handiti uri kuzviona manje client zvinorwadza izvi taitosiya mawhatsapp atori on tichifungidzira kuti vachadetecta muzimbabwe macho imomo mavanoti tinodetecta zvese musocial networking yedu inotiratidza takatoimprova technology yedu inoona kuti who is who, what is what vanhu vakawanda vanga vangorimomo nevangorimo vagara vatongori mulocal munhu wese aringoshandisa foni yake as usual as normal hapana zvekumboti hanzi foni dziri kuzodai dziri kuhekwa ndezvekunyeba zvezve zvaitaurwa naaniki mangwana naanamebo chinomona zvezve handiti uri kupaona but the thing is zviri kutaurwa ndoda kungotaura nyaya yekuti vaMnangagwa kakupenga nyaya yacho yakagarwa pasi vanhu vakawandisa nesu tese kumagrupu ekwedu isusu takatogara pasi nemachinda takagara pasi tichiedza kuda kunyatsokutsvaka kutsvagurudza chaizvo kuti zvinhu zvinombofamba sei pane murume uyu sei zvinhu zviri kusvika pakudai nekuti mamoves akaitwa naana Mudhara anga atori ekuti iye semunhu akangwara kana dai kwanguri kuti he is still in his common senses angadai akatotaura kuti haiwa zvapera izvo but manje munhu ari topenga kupenga kwekuri client zveshuwa ari kupenga Mudhara uya handiti unopaona endi zvinhu zvakagara zvichingovigwa nevanhu vakanga vachitora advantage yekuti zviite kunge ari right. Do you still remember, is it last year but 2020 was it 2023 or 2020? Yeah, 2023 paanonzi kuBotswana kwekwe akaskondoita zvimwe zvinhu handichazivi kuti hanzi akaita sei zvinhu zvacho zvinondiwandira mani zvaakaskondoita nyaya dzacho dzikatsikwa dzichinzi Mudhara atombodzedzereka pamberi pevanhu akatombotaura zvinhu zvakarasa pamberi pevanhu akatakurwa akabvutwa nemanhingirikini nemagadzi ake akambobviswa panhingirikini pamberi pevanhu achidhomoka akambodhomoka kuBotswana uko ameno kana uchiri kuzvirangarira client vanhu veZimbabwe kune vanhu vachiri nememori yezvandiri kutaura izvi I think muchiri kuzvifunga izvinizvo zvokuti akabvira kudhara Mudhara uyu izvizvi hapana kana chaanoziva pane zvese zvaari kuita chigaro chaakatogara ichocho anotongoziva chete ngoti ndipresident ndo zvinhu chete zvaanoziva kuti ini ndingori president ndo chinhu chaangosara chaanonyatsoziva zvaanonyatsokuita chaizvo munhu anokanganwa even kana minista wake zvokuti ukamuudza kuti ningi kana kuti Chris Mutsvango anotanga akubvunza kuti ndo anoita nezveizviya zvanga zvichitaurwa izvozviya zvauringoziva zviri kutendera ichocho kwadi handiri kupaona nekuti pakuinvestigata munhu munonyatsokumutsvaga madetails ake the way ari kuita zvinhu nekudi muchinyatsokuzvibatanidza kuti munyatsokuona kuti what kind of a person are we dealing with zvakazopesera zvakuti zinyatsokuona kuti pane zviri kuitika apa kamentally nikirikini problem karipo but inini manje zvandongoda kungoti ndingotaura zvangu pamusoro pemafungiro angu inini baba vaya vakauraya vanhu vakawanda vanhu mungati henyu chirwere chakazodai so zvamunoda kutora zvenyu mukuziva kwedu kwenjere dzedu dzechirungu sekuti tiri vanhu vari kungorarama modern life inongoti zvinhu zvese azodai
Mukamuisa pamushini chaipo chaipo achitoskanwa nekuningirinwa zvinotobuda kutoti ari kuita problem yechakati nechakati, but munhu yari kumukirwa nengozi akauraya. Wanzwa Kuliend? Izvozvo vana veZimbabwe ngavasazvikanganwa. Munhu uya akauraya even nemaoko ake, munhu uya akauraya, kana manga musingazvizivi. Munhu uya akauraya. Handiti isusu takakura nyaya dzake dzichingotaurwa dzakangohwandwa nekuti vava vasingataurweka. Panguva vanga vachiri kunyatsokunzwa, wachiri kutemwa dzinobva ropa chaizvo. Baba zita ravo raitaurwa nemunhu ari mumwena chaimo chaimo. Taingodzinzwa nyaya dzacho dzichingotaurwa dzichibhurauzwa nevanhu vakuru, ngoti uyu mukuru uyu kauyu hazvina kumira mushe. Remember zvati tisu vana vanhu vanoita ndigirikini vemuZanu PF handiti mapona. Saka nyaya dzizhinji dzaitoitika taitoti kuuraya zveshuwa aiuraya. Handiti mapaona manje. Kuuraya aitouraya murume uyu. Aiuraya ane vamwe vanhu aitouraya iye pache zvake. Saka ngozi dzakawandisa, ende ngozi dzakaipira manje. Ukaripa yekutanga inosiya yaudza imwe kuti inini ndazorodzwa ndaripwa. Handitika imwe inobva yati tubu. Zvekuti vamunangagwa kana vakada kutopinda mundima chaicha yekuti vakwanise kuti vamiririre nyaya dzavo chaiche dzemhosva dzavakaita vachinyangarisa vanhu, havadzipedze. Dzinopedza zvese zvavainazvo nezvese zvavakashanda, dzigopedza nezvakashandwa nevana vavo, kusiya pasina kana hwana anenge aine chinhu, nekuti baba vakaparira ropa ravo mhosva dzimwe dzisingatomboite. Handiti wazviona manje Kuliend? Ndo nyaya ingoripo chete chete. Ingozi idzo dzakupengesa munhu idzo, nekuti ari kuramba kubudikira achiita basa rekudzishandisira mushonga wekuti dzisamanifeste, dzisabudikire, dzisaite chi. Saka dziri kuuya dzichinetsa muviri iwoyo akadzipara iwoyoyo. Handiti uri kuzviona manje? Dziri kuuya dzichinetsa munhu akadzipara ngozi idzodzo. Ndo nyaya iri kungoitika chete pana Munangagwa. Hapana zvinhu zvakambowandisa baba. Ngaende kunorwara nengozi dzakari kunze uko, arekedze kuramba achiningirina achitungamidzwa. Hatisirwe Tagwire isusu. Tagwire hatitombomuzive, ende hatidi kana kutombomuziva. Kune vanhu vatisingadi kana kutomboziva nezvavo. Tagwirei, Owen Mudha Ncube, vanhu ivavawo ndo vamwe vanhu, kunyanya inini vanhu ivavo handivafarire kutaura chokwadi. Vavengi vevana veZimbabwe, vanhu vandiri kutaura nezvavo, handiti uri kupanzwa. Havana kana nekutombonaka, ende havasi vanhu vane nhoroondo yekuti vangangonzi vane ruzivo rwekugona kutungamirira nyika. Handiti nyika itungamirirwe nemunhu just kungoti nekuti iwo wakazongodaiwo unongoenda kunotungamirira nyika. Nyika iyi inotungamirirwa nemunhu ane njere dzine utungamiriri mukati madzo. Handiti uri kupanzwa? Ndosaka uchitonzwa vamwe vachitozotaura kuti hazvinei nekudzidza zvekutungamirira nyika, zvinoda munhu ane njere dzine utungamiriri mukati madzo. Handiti mazviona? Sezvanga zvakaita Mudhara Mugabe uya akanga aine njere dzine utungamiriri, but akaita dambudziko manje rekuti genga rake raakanga ainaro iro sezvazoitwa iyeyu wacho iyo, because iyeyu was one of them, achidisturba kupedzisira Mudhara Mugabe azopedzisira atozoshifta kubva mukutungamirira nyika akuita zvechigangster nawo iwo ana Munangagwa iwo. Handiri kupaona manje, nekuti yanga yanyaya yekushandisana, kuvharidzirana nekutsigirana pakati pemhosva dzavanenge vainadzo. Wazviona? But kutaura chokwadi manje Mudhara ari kutorwara. Handiti kupaona? Ndo zvinhu zvaakumumukira zvezvezvi. Even kana nyaya yekuda kudzingwa, unyatsokubvunza iwewe Kuliend. Tsvaga kuna vanhu vaunonyatsoziva vanogona, mamwe masources anogona kukupa chimiro chenhingiri. Vanokutaurira kuti munhu uya aiuraya vanhu, muurayi uya. Handiti hakuna chinomboshamisa kune munhu anyatsoziva Emmerson Mnangagwa, hazvishamise kumuona achinzi ari kurwara, ari kupenga, ari kudii. Zvekutonhonga mubhini zvinogona kutoitika. Handiti wapaona manje? Nekuti hakuna n'anga inogona kukunda chinhu chinonzi ngozi. Dzinombotanga dzichivhiringidzwa, asi hakuna mushonga wengozi, kutaura chokwadi. Handitika hakuna mushonga wengozi. Zvinozosvika pakuguma zvekuti nyange dai ukatora n'anga yekugana kana dziya dzepasi pemvura dzavanoendera dziya, ndosaka uchiona vachinzi vanodhila nedzimwe n'anga dzinonzi dziri most powerful. Inyaya iyoyo. Handitika, but manje pane pazvinogumira nekuti ngozi has something to do with God. Mwari ndiye anobvumidza ngozi kuti munhu akaurayiwa akadimburwa upenyu hwake. Handiti munhu akadamburwa upenyu hwake huchiri kuenderera kumberi, munhu iyeye mweya wake hauna kwaunoenda, unodzoka kuzoklema mhosva nekurwa hondo dzekuurayiwa kwaakaita, especially kana akaita zvekuurayiwa kwete zvekungofawo by accident. Handiti nyaya iyoyo haizopere iyoyo. Kana ngozi dzemadzitateguru chaidzo vaipfeka nhembe chaidzo nanhasi dzinotonetsa vanhu.
unotozoudzwa kutonzi mune dzimwe mhosva dzamusingatombozive imini dzakagara dzakaparirwa ropa renyiri. Handiti uri kupaona manje mukuzofamba imomo ndozvinhu zvinoitika. Saka murume ane mhosva dzake dzaainadzo nezvi ndo zvaiita kuti nyange even kana Mudhara Mugabe paakanga akuzobva akanga asingadi kana kutombomusiya achiri mugavhmendi, nekuti aitoziva kutoti ihwo unhu hwekuurayiwa kwevanhu ihwo huchasara hurimo. I still remember Mudhara Bobho achiitwa interview akataura akati pano apa haana kumbobvira akambopachenesa ipapo. Akataura kuti pano apa kapo hapana kufamba zvakanaka pekusiya Emerson Mnangagwa achipinda pachigaro chekuva semutungamiriri wenyika. Akaizvitaura Mudhara Mugabe uyawe akati because munhu uyu ane moyo wakaipa, ukamutsika chero ukati sore hagone kukuregerera. Ameno kana uchiri kurangarira Kulienti iripo nhigirini futi yakambonhigirinwa Mudhara vabva pachigaro vasati vashaika aMugabe. Handiti uri kupona. Saka nyaya dzacho unonyatsodziona kutoti haana kutombobvira akava munhu kutaura chokwadi. Pakaitika mistake stereki inhau yekungoti tinofanirwa ngoti tingoregerera nawo. Hakuna munhu asingaite mistakes. Handiti uri kupaona. Uye vachivenga vakanga vasingazivi munhu wavakanga vachishanda naye kuti akanga achitotamba magemu kuseri kwavo zvekutoda kutovauraya navo because he was seeing achiwenga as a threat futi kwaari. Vanga vatoriwo palist vaitofungidzira kuti mumwe wedu nekuti sweet tongue iripo pana baba waye. Baba vaye vanokukwenenzvera ende vanokuvhara kuti zvekutamba chimbavha chiripo. Ndosaka uchiona that day interview yakanga was it an interview kana totenga uri press conference yavo yavakambobuda paya achitaura chimwe chizita chekuti izvizvi nanhasi hakuna munhu anochiziva chizita ichocho chaiti skopro wati cheche chizita cheche aitaura cheche. Uri kupaona manje haana kumira mushe munhu. Handiti uri kupaona manje but hapana chisingaperi Kulienti, hapana chisingaperi. Handiti nawo Mnangagwa akuenda vana veZimbabwe, Mnangagwa akuenda vana veZimbabwe. Ndo zvandoda kuti ndikutaurirei. VaMnangagwa vakuenda. Comrade Nyoka yemabhunu achauya achizokuudzai. Pane nyaya dzimwe dzakatotambika dziri kuitika. Pane zvimwe zvigananda handichadi kutaura nyaya yakawanda. Muchazoinzwa nyaya yezvigananda zvitatu. Nekuti zvigananda zvigananda tinotohavhesta. Zvigananda tiri kutohavhesta toda kutozvihavhesta zvese. Zvinofanirwa kugara munzvimbo yazvo chaizvo zvakakodzera. Handiti mazviona manje. Nekutoti zvimwe zvigananda zvakatotiza, zvimwe zviri kunyepwa kunzi zvirimo hazvisiri munyika. Handiti muri kupaona. Saka gadzirirai zvinhu zviri kuitika vana veZimbabwe. Ndosaka muchiona zvechinzi naMudhara paipa vachitaura vachiti zvamakatoita izvozvo. Handiti ka vakatotaura kuti zvamakatoita izvozvo was enough. Handiti muri kupaona. Kana ndine zvimwe zvandoda kuti ndive kuzoti ndizokuudzai kuti itai ndichazokuudzai kuti itai, but so far zvamakaita musi 31 was enough. Musanyeberwe naTemba Mliswa. Musanyeberwe naTemba Mliswa achiti failed demonstration. Here is a failed politician. Temba Mliswa ndoda kuudzai was also an assassin. Vakashanda vese naMnangagwa vachiuraya vanhu kubva kuZambia uko kwavai Temba Mliswa na baba wake cheche wanotonzi ndo vakatomusira basa muZanu PF. Ndosaka aive ari pedyo na ED vachiita utsinye hwese hwavaiita uya umwe waitotaurwa naSusan Mutami wekusvikira pakuti mwana wevanhu vanoti uyu vanomuita mukadzi vopasirana mumwe wozomutora woita mukadzi vachiabhisa vana vachidi tumagemu utwo vaitutamba vese zvese zvakambinge zvichiitwa naTemba Mliswa zvese izvi. Ndakatomboda kuti nditaure kuti vanhu muchenjerere Temba Mliswa. Temba Mliswa haana kumbobvira akaparadzana naMnangagwa naED. Havambofa vakasiyana nekuti vanhu vaya mhosva dzakanga dzichiitwa munguva yavakanga vachifamba vese vaidzita vari pamwe chete. Handiti mapaona. Iye Temba Mliswa uyauya zvenyu muchazomuziva. Handiti mapaona. Saka ngaasauye panapa isusu pasocial media achinyepera vanhu kuti hanzi a failed demonstration. That word iroroka. Handidi kunyeba. Wakuzonditsamwisa Temba Mliswa. Wakuzonditsamwisa manje Temba Mliswa iwewe. Usade kuti kurwa nesu kana kuda kudhaivheta kuti mubatsirane kutakura hondo iri kufesana naED. Ukada kuitakura inokuremera Temba Mliswa. Ndakutaura chokwadi. Saka dai wanga uri mumwe wanyarara zvako nekuti wakuda kuzomutsa dzako dzekumashure iwewe. Handiti vanhu venga vasina kana basa newe nekuti wahuna basa iwewe.
but hameno kuti mhepo ndo dzakubata here, dzakuda kuti pari kuenda ED newe futi ubva batanidzirwa pazviri. Zvino ndinokumbira zvangu kuti dai wanga uri mumweka play safe shamwari zvauri kuita izvi, because otherwise you regret. Daukudza chokwadi, ndiri kuzviziva kuti zvakukurwadza nekuti unyatsokuona kuti izvizvi munhu angagwa mukona. Zviri kukurwadza, ndiri kuzviziva. Wanga wakanyarara uchifunga pamwe kunyeba, but wakutonyatsozviona kuti zvinhu zviyazvo zvazosvika panguva isina kunaka. But izvi zvavakuda kuita zvekuda kuedza kuda kumubatsira, regedza kumufadza. Uye hachisiri munhu wekuimpresa, uyu wauda kuimpresa zvako Temba. Unoimpresa munhu achisina zvake kana nesimba zvake, asina kana chaanokubatsira. Uchitozvibatisa tsvina kuda kuzvipinza munyaya dzina kutarisana newe. Ukure zvakanaka iwe Temba Mliswa iwe. Simba rekuasasineta vanhu harichisiri mauri. Handitika ndo zvakakupa kuenda kunoita sabhuku uku. Handiti nekuona kuti wakura wakaita zvinhu zvakanaka, ko wakadiwo kuudza ED iwewe Temba Mliswa iwe kuti muwangu inini zvandakuenda kunoita sabhuku ka ndikutokumbirawo kutoti iwewe ugare watoona zvekuita. Handiti but usade kuita kunge unomuda ED uya kana kuda kumuita unge sezvinonzi wakuda kumubatsira kufesa maproblems aainawo. Huna chaunobatsira ED Temba Mliswa, haumudewo. Chigemu chenyu ndechekuti kana zvaipa munodhampana imimi, wazvinzwa? Saka chiregedza kuda kuuya nezvimazwi zvisina basa rese zvokuda kuvhiringidza vana veZimbabwewo Temba Mliswa uchitaura shiti dzisina musoro. Ngatitigare tatongokuudza zvako, ngatitigare tatongotakupa twako izvozvi zvachiri makuseni, because waakuda kuzoenderera manje, waakuda kuzoenderera. Zvese zvemunonyeberana zvese hamusi kufambika, hamusi kuZimbabwe muri kufambika, hapana chinhu chisiri kutomboitika. Asi so far zvinhu hazvisati zvanyatsokuva level paground nekuda kwechimiro situation ichiripo. Handitika yekuti vageza vachiri ndo vachiri nehendo munyika yeZimbabwe so far. Handitika yekugadzirisa kuti nyika iyi vana veZimbabwe vazvitonge, vatungamirwe napresident wavanotonga ivo, kwete president anotonga varidzi venyika, nekuti varidzi venyika vagari vemunyika. President haafanirwi kutonga vanhu vemunyika nekuti vanhu ndo vanotoisa president, ndo vanomutonga. Ndiiti vachiwenga wacho sekutaurwa kwazviri kuitwa, kana kuti ndiani, kana kuti zvobva zvanzi ano regedzai tiite people's choice, pamwe vanhu mabva mataiwa no chamisa chimbomupai apinde. Haafanirwe kutonga vanhu, anofanirwa kutongwa. Hati muri kupanzwa? Ndo chinhu chinoda kuchinjwa ichocho namudaro. That's why muchivaona vaine fight yakadai soyi, vari kurwira nyaya idzodzo, kwete zina basa zviri kutauriranwa nevanhu pana pasocial media pana. Vanhu vasiri kuziva zviri kuitika, chimbomirai kuuya netuma-analysis twenyu muchitaura zvimwe zvinhu zvinodzosera vanhu kumashure. Ukaona kuti pane madoubts avanawo pane zviri kuitika sofa, chimbomirawo kuuya kuzongotaura panapa. Kusvikira wazoona zviri kuitika, then wozoona kuti unogona here kutaura, kana kuti otherwise pane pawanga uchipotsawo pawanga usina kuona. Kwete kungoti ukangoona zvimwe zvinhu ukangofunga zvawafunga kutomhanya kuti unongafoni wakutoposta panapa. Hazvidi kudaro. Unodestroya zvinhu zvanga zvatoi in order kudhara nekuda kwemashoko maviri chaiwo anodestroya zvimwe zvinhu zvakawandisa zitereke zvinozonetsa kuita rebuild. Saka be very much careful vana veZimbabwe. Remember that takatarisana nevana vari mujeri varida kuti tikurumidzwe vagone kudzoswa kumba, vakabatwa musi weprotest.